ndine madzimai auya kumusangano ere nhasi? Ndinana hana ere pano? Vauya vaine shungu pamwoyo kuti Mwari handisi kuzodzokera zvakadaro, kuti Mwari yangu nyaya haisi exceptional, yangu nyaya ndodzokera yagadzirika muzita raJesu. Amen. Rega ndimbokuudza zvandakaita rimwe gore. Tatiri muna 2023 taenda kuladies conference. Conference iyoyo ndakaenda ndiri hana chaiye, ndaiva neshungu pamwoyo. Ndakaudza Mwari ndikati, Mwari ndiri kuenda kuHarare, but pandinodzoka handisi kudzoka zvakadaro. Amen. Handina wandakaudza kuti prayer request yangu ndeyeye. Ndakaudza Mwari ndikati, Mwari ndiri kuenda kuHarare ndodzoka ndiine miracle. Amen. Apa 2023 was the year of abundance. Gore recho richitanga ndatomborota mai vangu vachiuya, vakangoya vachimhanya, ndobva wati I have a package ndikuda kupa kune ari kuida. Vanhu ndobva varamba vakagara, bhosi taitonge takaungana. Ndobva ndasimuka ndikati rega ndotore package. Ndisati ndasvika kwavari vakangondirova kudai so, ndobva ndanowira uko, handina kukwanisa kusvika padhuze navo. The package was huge. Ndobva July yasvika taenda kuladies conference. Ndikati ini Mwari kwatokwana gore, nyasha akura, dumbu rangu iri rikufana kutakura something gore rino risati rapera. Amen. Ndokubva ndaenda ndakaita hana, ndava vanhu vakashaya kuziva kuti mai ava chiri kumbonyatsovanetsa pamusangano pano chii. Iyi pulpit yekuHarare ine vanopukuta, ine vanotozikanwa kunzi vanopukuta pulpit. But ipapo ndichisvika ndakangonzi pastor mandizvidza oi zvinhu zvekupukutisa pulpit. This conference ndimi munenge muchipukuta. Ndikati ko inga pane vanopukuta 1. Ndobva ndati aiwa Mwari vane chinangwa. Ndobva ndatora mabhegi ndaigara nawo paside. So ndaiti panouya mushumiri kuzoshumira, wese achamira papulpit ndaimhanya kunopukuta altar asati amira. Ndokubva pauya Bishop Manjoro vaiparidza masikati. Ndikati yangu nyaya Mwari handisi kudzokera kwaRusape zvakamira mumiriro wazvakaita. Ndokubva ndatora jira rangu newindoline. Bishop Manjoro vakakurumidza kuuya vakanditangira. Ndikati but hazvisi kuzonditadzisa. Maamabhera aivepo but haana kunditadzisa. Shamwari maamabhera anogona kuvapo but haafani kukutadzisa kuenda kunotora mirako yako. Ndikati kwete yangu pandinobva pano inofana kunge yagadzika. Ndokubva ndamhanya papulpit, ndokubva ndapukuta padenga first, ndobva ndadzika mutsoka. Ndichingodzika mutsoka ndisati ndapedza ndokubva ndanobata tsoka dzavo. Ivo handizivi kuti vakanzwe iwo naMwari wavo zvavakataurirana. Ndokubva wangoisa ruoko pamusana pangu apa. Ndakakunguruka ndichinouwira uko, but pandakasimuka ndakati thank you Holy Spirit, yangu nyaya yaita mazita mweya mutsvene. Mwari vakaona shungu dzaiva pamwoyo pangu, ndokubva wandirova nedouble portion. Vakabva auya matwins vakati mwanangu shungu dzauinadzo dzakanyanyisa, chirega ndingokuti pa ka1 ubva waziva kuti chii tapfuura chimwe chikamu. Saka mangwanani ano masikati ano ndikuda mumwe mudzimai auya nhasi, mumwe musikana auya pano nhasi ati iwewe wauya uine shungu dzipi dzekuti Mwari pandinobva pano ndikuda kubva ndachibata. Kana iri marriage Mwari kandipei, kana ari mwana Mwari ndipei, kana iri mari Mwari ndipei. Ndaudza Mwari ndikati Mwari mudzimai achauya wese this conference gore rino tichinobata rinouya rinofana kupera nekunotanga akudhiraivha motikari. Handizivi kuti mota dzozi dzichabva kufa. Indatongoudza Mwari kuti Mwari mota ndo dzatiri kutoda apa dzofana kupakwa dzakazara panze apa dzemadzimai, kwete dzaana baba kuti baba ndo vauya vachidhiraivha. Ndiri kuda dzemadzimai. Saka ivo Mwari ndo vachaziva kuti vachaita sei, asi mota ndiri kudzida. Ndina ari kutenderana nene here masikati ano, ndina ari kutenderana nene here masikati ano muzita raJesu. Amen. Saka ndiri kuda shungu dzako. Shungu dzako ndo dzandakamirira masikati ezuva ranhasi. Mwari wangu vanozvigona, ndavatombozviita mangwanani akatondiratidza kuti he can do it. Haasi munhu haashanduke. He is the only God that I know. Mwari wega wandakatenda, Mwari wemuapostora anosimudza marombe kubva muguruwa. Zvandambotaura ndikati ndanga ndisina kudai, zvanga zvisina kudai. Ndine dhirezi rimwe chete randinoziva, randaiti mukufara nemukusuwa ndo randinenge ndinaro. Pakanzi conference ndine ndakapfeka iroro, pakanzi muchato ndinenge ndiine iroro, Sunday service ndo special yandaiva nayo. Picture racho ndinaro, ndicharisa pagroup. Asi Mwari wakatendeka. Ndikazvifunga izvi misodzi yangu inobuda.
ndava andaikodzera. Iniwo zvangu mwana akazvarwa muno Marisapi, akakurira muno Marisapi, akatodzidzawo ipo pavhengerai pamunoziva apa. Asi Mwari vaiva nechinangwa. Kukura kwese Mwari vaiziva hawo kuti ndako neapa, asi ndine zvandakakugadzirira kukingdom yangu. Ini ndaiva nenoise muklasi, ndaiva top noise maker. Asi Mwari vaiziva kuti noise ndine kwandichafanira kunoitira. Ndaita noise yaizikanwa kuti manoise makers ndiri panumber 1. Mwari vaiziva hawo kuti itako noise mwanangu, unekwa uchazonoishandisa noise muzita raJesu. Haleluya. Saka ndiri pano ndauya kuzoita noise yandakadzina Mwari ndiite. Mwari vakandipa noise kuti ndiozoita noise kumadhimoni ekumusha kwako kuti aregedze upenyu hwako muzita raJesu. Haleluya. Taverengesa shoko raMwari kubhuku yaJob chapter 14 pavhesi ya7. Amen. And there is still hope for a tree if it is cut down, that it will sprout again. Hallelujah. Chaga, the meaning of hope. It is a feeling of expectation and desire for a particular thing to happen. And it, but apapa hope yatinayo tukupiwa kuti muti watemwa une tariro zvekare yekuti uchazoburikira. Amen. As long as watema muti wachisiya midzi yawo iri pasi, muti iwowo une tariro yekuzokura zvakare. Haleluya. Muti uyu uri kufananidzwa newe munhu. Unogona kunge wakafoira chikoro asi hauna kufoira life. Unogona kunge wakamitiswa but hauna kufoira. Unogona kunge marriage iro yakauya as a stumbling block to your destiny, but there is still hope. Marriage yakauya ndokubva watoenda pazero. Waitova munhu aionekera uchikura, kumba kwenyu kwaitova nezvimari, asi pawakangoroorwa marriage yakaita seyauya kuzovhara ndokubva watoenda pazero. Ukatarisa mupfekero wawakuita izvezvi unotonzwisa tsitsi, but there is still hope for a tree if it is cut down. Ndauya kuzongopa mumwe mudzimai anga apera tariro. Ndauya kuzongopa mumwe musikana anga apera tariro kuti kumitiswa kwawakaita hakusiko kupera kweupenyu. Wakamitiswa, mwana unaye, but apasipo panogumira life. Mwana achakura, iwewe wosimuka. Ndava ukadona, haurambi uri pasi, but unosimuka woguma tsvina tobva taenda. Haurambi wakarara nekuti wadona, haurambi wakarara nekuti wamitiswa. Kumitiswa haisi passport yekuenda pazero. Hallelujah. Wakafoira form 4 hauna kana O level, but izvozvo hazvikutadzise semudzimai kusimuka womira. Usauye kwandiri neprayer request yekuti manamatirai murume wangu ex-man husband kuti andipe mari yekuti tichengete mwana. Iyo prayer handiite, ndikanibva ndakuudza. Nekuti ndikamunamatira uyu achaita mari, handiti aita mari, iwewe anouya okupa $50. Akupa $50, imwe yese ndiye akuirakasha, iwewe saro uri pa $50. Saka ndoda kunamatira iwewe kuti Mwari vakusimudze, vangokupa kamari yacho iwewe wobva wachengeta weka mwana. Saka prayer request yekuti Mwari namatirai murume wangu andipe mari, iyoyo handidi kuinzwa. Uya neprayer request yekuti matirai inini, ndiri kuda kuita mari ndigogona kuchengeta mwana wangu. Tione kana ukatadza kumuchengeta. Tione kana mwana iye akaramba kuchengeteka nekuti baba havapo. Kushaikwa kwa baba hakusiko kunotadzisa mwana kuti achengetwe. Ndakambokuudzai ndikati mimba ina baba vasipo hairwadzi, airambe mavheji, airambe mufushwa, inodya nekuti ndozviripo. Ina baba varipo ndo inoyema, inoti ndoda ice cream, kuri kupisa ndiri kunzwa kuda tunonaka. Kana baba vasipo shamwari unomira. Saka ndoda mukadzi anokunya dress oti akadimitisa akandisiya, but there is still hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again. Ndava akakumitisa sana kukuuraya, akangokupa mwana chete. Chachinja ipapo ndechekuti waamai, but zvekutsvaga mari hazvina kuchinja. Unokwanisa kungotoitsvaga mari uri mudzimai, agotozoshamisika kuti kwa mwana uyu wakumuchengeta sei, iwewo akakusiya. Amen. Ende akakuuya kuzokukumbira kuti ndipowo mwana, usamunyime. Mupe mwana iyeye aine zvakakwana.
Muzita raJesu, amen. Though its roots have grown old in the earth and its stump decays. Ndava paunenge uri pasi muti unogona kuita sekuti waparara, unogona kutombooma chepadenga chacho ichi chinogona kutombooma zvekuti munototi handifungi kuti pachine tariro. Life inogona kutombokukanga kusvika ipapo, unogona kutombotamba nhamo yakapfuurikidza. I remember rimwe gore ndakamboita prayer yekuti Mwari itai kuti mwana wangu asauye kuzondiudza kuti mama ndane nzara. Mwana ane 3 years. Woita prayer yekuti Mwari mwana ngaasanditaura kuti mama ndane nzara. Wose akataura kuti mama ndine nzara handina kachekumupa chacho. Uchinyatso kuona kuti ndiri kuzama, ndapinda kona iri ndabuda, ndapinda iri ndabuda, ndapinda iri ndabuda, hazvisi kubalansa. But handina kulose hope. Ndava scripture iyi yakabvira kare iri pandiri kuti there is hope for a tree. Vatema vanogona kutema kuti muti uyu wawandisa mashizha, asi muti haupererwi. Unoziva kuti as long as midzi dzangu dzisina kubviswa, ndavangozviziva kuti as long as Mwari muri Mwari, handisi kuzolusa tariro pamuri. Nyangwe zvikanzi zvaoma kusvika papi, tararira machangs, tararira mazai, sadza nemazai zvinodyika. But tinenge tiri panguva yekuenjoy the pain. Tinoenjoy, but joy comes in the morning. Amen. Saka ndinokutendera kumbopinda neipapo. Ndava ukasapapfuura futi unogona kuzotinetsa kana wakwira wakuzoburuka. Saka tangira ipapo. At the scent of water it will bud. Andina unzwa mvura yatonaya bani. Ndangonzwa munhuwi wemvura. Anzi neBhaibheri munhuwi wemvura. Mvura haisati yatonaya. Anti munoziva mvura kana yakudonaya mavhu anotaka kunhuhwirira. So izvozvo zvikuti neBhaibheri at the scent of the water it will bud. Hapasati patonaya mvura, asi kuti wakutotungira. So ndera mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiwo wandatora ndikaisa pasenta apa kuti mweya mutsvene chimbopindai mukati mangu. Imimi mweya mutsvene mukagara mandiri, ndinoziva kuti zvese zvandiri kuda izvi zvinowanikwa. Mota dzandiri kutarisira kupaka dzinopakika, dzimba dzandiri kutarisira kuvaka dzinovakika. Muzita raJesu, amen. Mangwanani ano tinoona madzimai anomira kashinga, asingamiririrwe but anomira ega. Ukatarisa Bhebhe shoko raMwari kuna Numbers 27 pane vana vaZelofehadhi. Vana vaya vanondichallenge. Handizivi akatanga nenyaya yacho kuti mudiki here kana kuti muhombe kana kuti ndiwe pakati. But vakatoona kuti panapa tikasaita action zvinovharana. Tikasasimuka tikamira panapa zvinotovharana. Ndokubva waudzana kuti vasikana ngatibatane. Handei ndofunga wakamboti iwewe une dzungu. Zvauri kuda kuita zvakambozviona zvichiitika. Since wakazvarwa uchizvarwa muno mutsanza guru ukakura, wakamboona zvauri kutaura zvichiitika. Uyu ndokubva ati aiwa vasikana ngazvitangire patiri. Mangwanani ano toda vakadzi vane nharo vanoti ngazvitangire pandiri. Izvo zvacho zvakanzi hazviitike ngazviitikire pandiri, zvakanzi hazvigoneke pauri zvinogoneka. Ndava una mweya mutsvene mukati mako. Vakaenda kumaprista vakanozviprezenda vega, vakati isa hatisi kuzotuma munhu anonotitaurira nyaya dzedu, handeitega vasikana. Vakabatana maoko vari 5 vakati baba wedu wakafa hawozve, asi kufa kwavo vanga vasinombozvara mwanakomana. Isu wacho wakazvarwa titenderei tidye nhaka yababa vedu. Vakaenda vakanoti imi muprista, baba vedu zvavafa, havana kusiya mwanakomana. Mati here isu totamba nhamo. Baba vedu vaine maland cruiser, isu tofamba netsoka every day. Baba vedu vaine majagwa, isu togara here dzimba dzakaboka. Baba vedu vaine maupstairs. Hazviiti, tiri kutodawo pati. Indofunga kuti pavakaenda vaingoda pati, vaisada hawo zvese, vaingoda kupiwa mbichana. Asi manje Mwari manje nekuti ndiMwari, Mwari nekuti ndiMwari, ndokubva ati aiwazve vana ngavapiwe package. Mutemo ngautochinje mutsanza guru kuti madzimai ndiwo akutonga. Mutemo ngautochinje marusape kuti madzimai ndiwo ane mari. Kutonzwa kuti bhucha riri apo ero rinonzi Nendo bhuchari, riri kuranwa naivo mai Nendo Mpune nevanasikana vavo. Kutonzwa kuti mabhazi ayo, bhazi ekwamandizvidza ana Mesi naMesi ndiri naNyasha ndivo varidzi vemabhazi vari kurana mabhazi. Zvinogoneka naMwari wemuapostora, zvinogonekwa naMwari watinosumira. Shamwari, there is hope for a tree.
Life inogona kuita seyakunyutsa shamwari. Unogona kuita seuri kufamba pane jecha. Pane jecha hapafambike. But naMwari tinopedzera tikaripedza chete jecha. Harirambi riri jecha. Tinopedzera tapinda mutara. Muzita raJesu, amen. Adamu chisikwa anonzi naMwari ndakukupa mubatsiri akakukwanira. Iwe uri mubatsiri akakwanira murume wako. Hausi servant. Hausi muranda kumurume wako. Uri mubatsiri akamukwanira. Mwari vanoti Adamu rega ndikuvatise hope, ndikugadzirire mubatsiri akakukwanira achakubatsira kuna Adeni. Uri mubatsiri unofana kuzvimiririra kuti inini zvandiri mubatsiri, baba vakauya neuku, inini ndinouya neuku, tosangana pakati. Haungorambi zvouchingoti ndakambotaura Sunday yaya ndikati zvekuti baba ndipeiwo salt, anokujairira. Anokujairira posa anenge achiti uyu kauye chese haana kwaanoenda, ari pano ndava haana mari. Usatombozvitarisira pasi. Chitomuka makuseni kana wapedza kutsvaira wotopinda mubathroom wobva wageza. Usaswera nebonnet. Uripo pamba ipapo usaswera nebonnet. Muka wobva wageza, wobva waita makeup, wopfeka hembe dzakanaka. Hazvina basa nekuti uri housewife. Umuratidze kuti aiwazve ini handisi musikari webasa pamba panapa, ndini mai wepamba pano. Inini atina kuti enda pamusoro pake. Respect yake mupe zvakanaka. Mvura yekugeza muisire. Maoko mupfugamire uchimugeza maoko. Chikafu chaari kuda bika, ramba kupuza. Zvimiririre semudzimai uti I can do it too. Muzita raJesu, amen. Iyo mota iyo Benz ndinokwanisa kutoidrivewo kupisa mafuta ndakananga uko ndigodzoka. Zvimiririre semudzimai uti aiwazve baba muripo, inini ndingori mubatsiri akakukwanirai. Uri mubatsiri akagadzirwa naMwari. Iye murume utori naye ndiye chaiye. Hauna kana utombokanganisa. Pane pari kungoita era padiki so, but ndiye wakatopiwa naMwari. Saka ndauya kuzokupa tip mangwanani ano. Ndinari kundinzwe. Iye akaoma musoro yeye. Akarara paya. Paunomuka paya unamatana 11 o'clock paya. Mfundisi wachipawo ma-declarations. Itora shangu dzake wobva wapfeka. Pauri kumurova ma-declarations akutorwa nababa, urimo mushangu dzake kuti Mwari paanofamba akapfeka bhutsu idzi ngaaregedze kucheuka kumwe, ngaazive kuti ane mhuri. Unotomunamatira akarara wototurika ruoko pamusoro kuti iwe musoro wakaoma uyu ngaubvawe nezita raJesu. Musoro wakazara mvura uyu ngaibude nezita raJesu. Problem ndeyekuti munoda kunamatirirwa, hamugoni kunamata mega. Anotoshanduka. Ndava prayer ine simba. Mumarriage prayer ine simba, but usazonyanya kushandisa prayer ndabokutaurira kuti unofana kugeza. Prayer inoshanda handiti, but pane pamwe paisingashandi. Unogona kungonamata uchinhuwa dikita. Agari rega ndikudze chinja kamaswa nevamunoti masmall house vaya vakatombororwa kavanhu vaya avanongotanga vari masmall house. They were once married. Ndobva waona pawaita maerrors kuti pano nepano. Ndosaka uchiona kuti vanhu vaya vanogeza musanyepera. Vanhu vaya vanochena ende vanenge vachinhuhwirira. Ende mumba make munenge muine order. Ndava ari kuda kuti panouya murume wako kumba kwake anosvika achinyatsonzwa kuti aiwazve, obva abviswa bhutsu, obva agezeswa tsoka, masokisi kana achinhuwa obva awatywa. Apa unenge uchipopota. Tiana abvisa bhutsu dzake idzi, ngadzibude. Maiwe bhutsu dziri kunhuwa idzi, dziri kunhuwa. Wakomana, manhuwira ari kuita bhutsu idzi ndedzemunhu here idzi? Uri mupenyu? Kupopota uku kumuitei murume iyeye? Hoyo Jesu wofura pamusoro pemvura. Saka kusmall house manje anosvikobatwa zvakanaka, opiwa mvura yekugeza tsoka, owachirwa masokisi obva ayanikwa. Saka madzimai isu ngatigezei. Varume vedu havana kana chimwe chavanombonyanyoda, vanongonakirwa nekuona. Akaona wakapfeka chisiketi chako chidiki chiya uchifamba mba imomo wakageza wakachena, atonakirwa newe futi. Apa ambononakirwa nesmall house kumzoku. Saka iwo ukangoti zizambia nezibhoneti nezitisheti riri netsvina, dikita riri kunhuwa paurika harisi kutomboita. Madzimai isusu ndiso vanofana kugeza. Kana warara usiku paya uchimuka mangwana makuseni kutoswera wakadaro, anobva padhuze newezve, anotamba sei newe kana usina kugeza?
ayo asingataurirani. Chimbozviudza kuti uchinhuwa munhuwiro waunoita uya, ungada here mukadzi akaita unga iwewe? Angataurirani? Unomuda here mukadzi ane hunhu haunawewo? Haumudi. Saka iwe murume wako ndiye wakuda kuza mujeri kuti aita sei? Ngatigeze. Baba vanototida, asi manje maitiro edu neumwe hunhu watinozoratidza mudzimba umu ndo hunoita kuti aende kure newe. Unogona kupfugamira mufundisi, asi murume wako haugoni kumupfugamira. Unogona kurespekta munhu waMwari, ugotaura naye wakazvideredza, asi kune wako murume, heyi, mwana mucheche kwauri. Tamboti uri mubatsiri akamukwanira, but he is the head of the house. Kunyangwe zvikaita sei, kunyangwe ukaita mari inodarika yake, but he is still the head of the house. Anongoda kupiwa respect yaakafanira nekupiwa. Muzita raJesu, amen. Unoziva kuti boneti ndio rinozoita kuti musoro wacho unhuwe. Okuti mwana wanhu akarara pasaidhi pako, so anoti vakomana ndotiza here mumagumbezi. Ndosaka achizoya na 3 kuti mahours ekurara newaite mashoma mugumbezi. Ndava uri kumukachidza. There is hope for a trim if it is cut down.